what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dazabadesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dazabadesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Because ndege ine level ya inogona kutora kuona nzira iri mudenga ndege. Saka picture hiyo inonyasa kubuda. Saka ndezvaita ndege iyoyo. Takano reporter kufererimo kuti tine suspicious yendege ndenye here ndege yakanyorwa kunzi Red Cross. But direction yaitora direction yekunge inoenda kuMalawi kana uri nechoMozambique. Asi yaizotena yasvika area dzekunana Pungwe musisaione musanzwe sound yayo. Yozotena yodzoka kurudisha. Yaitora direction yeMount Darwin neNyanga. Ndo direction yaizotena nayo. Yodzokera ku. Asi musi wehondo haina kuzouya. Sakurauti yanga iritori ndege yemarudisha. Mati, yaiva iri ndege yemarudisha. Ingowani vakazviyataura. So on the day, where were you? That day manje musi wachene iwoyo ndabva kutenderera nemabhesi angu ndichida kuona kuti vanhu vari kubuda here mumabhesi nguva yatakataura ndokuchiona kuti vamwe vakanga vari reluctant. Saka vandaiona varipo ndaitobva ipapo ndatoti famba buda mubude muite zvandakataura. Ndotanga kuharasa komanda wacho kuti ko iwe ndakakudza kuti kudi takabvumirana kudi aizongonyarara sa komanda but izvozvo ndo zvakazoita kuti vanhu vainonoka kubuda. Munoziva munhu kana munhu usati wanyatsa kuona chinhu kuti zvinoitika ka usati wazviziva kuti zvinoitika izvo zvichiitika unofungidzira kuti kunyepa. Saka pavakazonzwa ndege ichibomba, because ndingangoti izvo ndege dzeRhodesia dzakauya dzakatodeploywa pekurova. Fanike ndege dzokubomba ziya dzakauya dzine matargets. Anditi matarget anti-air, target ye-White House, target ye-structure yeuswa, because aerial map yavo yakanga ichiva yaiindicator. Kusaka first bombs ese akatanga kurova ndo pakatanga kungoti achirova moto uchibva kutanga kubaka kupisa structures aya. Saka nesound iyaya vanhu vazhinji vakanga vasati vanzwa sound iyoyo vakaita pandemonium. Even kana ava takanga tati vanocontrol vachipinda mumafighting trenches vashoma vakazonopinda imomo. Vakatiza. So inini first strike yebombo rakarova paWhite House, fragment rakabva pa one of the bomb rayo
rakandorova pa right side pangu apa. Ndobva ndadonha pasi. Ndaya ndakamira ndichipopotera chief Katara wedu. Ndichiti ko iwewe uchiri kuitei necrew yako iyi? Handiti mune area yenyu yatakakuti munoenda kukavha here. Saka muchiri kuitei? Murume uyu handina kumboupedza. Musi wa 23 wachiwe. Bhombo rokutanga richirova White House. Fragment rano rakandorova. Ndobva ndadonhera pasi. Resecond rakazorova ndapa towards pataitira pakanga paine parade square yedu. Rechitatu rakazorova ndakusvika pataiti pa electronic base. Because tatane base raikontrora generator raioneswa padzimba dzatanga tagadzira dzeuswa. Because taishandisa generator richidzimwa na 10. Handiti mawo. So ndakuvara kudaro. Ndakava very unconscious. Ropa rakubuda. Saka according to the information vaitaura kuti vari kuda musoro wangu kana kuti vari kuda inini ndiri mupenyu. Because vakaziva kuti neintelligence yavo kuti munhu ari kukomanda kubudikidza nevaikepshwa kumusha kana kuti vaikuwara kuno kumusha vakatrenwa pachimoyo. Vaitaura kuti komanda aripo ndinenge. So ndakaparura hembe yangu. Hembe yangu yakanga iri cream, yanga iri white, une kayellow ushike cream, so zvakada kuita ipati uri dark, but yanga ine ma stripes ma square etima brown. Saka ndine trousers re brown foot ranga riri checked so ndakaparura hembe iya. Ndobva ndapakira paronda. Ndobva ndasusunga kudai. But still mucheka uyo ndakaona sokuti itarget zvakare. But ndobva ndambourega wakadaro. Saka ndaiti ndakafamba ndogara pasi. Ndakafamba ndogara kusvikira ndakudonza nepfuti yangu. Kutodonza kuti ndibude muradius ye ground force. Because apa ground force yanga yakuida kuchitanga kuita sei kufamba because ma structures mazhinji anga angova moto. Kamba yese yanga yazara utsi. Ndakabuda ne northern ne southern direction. Kubuda kwandakaita ku southern direction kune stream inocherera mvura ichibva area yekuchitepo nekucharimini kati ayambuka ka stream. So saka kumberi kwakene kane magawa mahombe anotogara mvura. Saka ndobva ndadecide kupinda mu one of the gawa kana kuti mugomba rine mvura, goronga rine mvura. Muwinzo shona ndikutaura. Ndakanopinda mugawa riya rire. Saka kupinda kwandakaita handana kunopinda ndiri ndega. Pana comrade wechisikana wokutanga akandikurira energy. Ndobva andikurira ndobva ndapokonyoka ndobva aenda. Wepiri ndobva auya futi. Uyo takazodonha tese pasi ndakamubata. Ndakati iwe hauna kwaunoenda iwewe. Time iyo ndichitaura kuti izvo iwe hauna kwaunoenda iwewe. Pane mumwe wako andipokonyora andikurira simba. Uri kuzwa pfuti iri kurira. Ndiye ari kutopfurwa nechiwe. Nepfuti. Ndiye atopfurwa iye. Right. Takafamba ndibva tanosvika pagoronga paipai. Wezi papa nika distance bichana. Ndobva tapinda mugoronga riyere. Rine mvura. Ndobva tapinda mumvura. Ndobva tachonjomara mvura. Ndakadai pfuti yangu. So tiri kumahombe kombe. Kwegoronga riyere. After 15 to 10 minutes, some of those ground force takazonzwa ma footprints awo manje. Because goronga reka stream kai
kaiti uku kumhiri kunoku kune path inofamba nevanhu makomrades aifamba vachibva kutakaura rebhesi ukuoku same this side saka both sides kwanga kuine tumapathi twaifamba nemakomrades vachina unotsvaga huni saka kupathi yokuku kwatakanga takazendamira mugoronga kwanga kuine 2 vakafamba masoja erudisha vachifamba vachienda uku kwakanga kuine 3 vandakanyatsa kutoona but ndakangomukwenya ndobva ndamuti saka vaifamba vari pahip level kudai ndobva vadarika ndobva tagara for an hour or almost 2 hours ndobva tabuda imomo ndobva ndafamba tichisvika pakarira futi paipa pakanga paine danda rakakrosa kudai remuti wakatemwa saka ndopakapfurirwa chii comrade asati aita sei asati ajamba kureva kuti marudisian soldier vanga vachiri uku kwedanda iri saka akabva awira padhuze nedanda ipapo ndobva ndati uri kuona comrade vandipokonyoka dai vanga iwe daunga ndikurira futi ndozvavanga uchaitwa izvozvo tiri kufamba ndopatakazobuda tiri kufamba ndopatakazoenda pagwenzi ratakazorora tiri ma-DJ soldiers vapinda pai mukati tichimirira kuti inini ndigene energy saka ndazogena energy bombardment yakanga yangova didi vari kuridzawo makomrades saka maanti position yedu dzakabva dzazonyarara kureva kuti kunyarara kwadzakaita dzanga dzatobombwa ende makomrades aya vakanga vatofira mumaposition iwoyo so vazosvika paheadquarters kwasara mahelicopter ari kungotenderera padzakazoita shoma kutenderera the base ndopatakazofamba manje kugara uku ndaitya kuti tinogona kuonekwa padziri kutenderera mahelicopter ari kuita sei ari kutenderera saka takagara uyu comrade uyu anga anongova nebra nependi sezvanga zvakaita uyu akarohwa akafa aine pendi nebra saka akandipokonyoka iyeyo uyu ndakatomubata muchiuno kubata pendi kuti hauna kwauchaenda iwe kana ndichifa pandinofa ndipo kufira iwe wandakazopinda naye mugomba ndokusurviva kwandakaita ndokuzofamba kuenda kuchimoyo ndichisvika kuchimoyo tambo hembe yandakaparira yekwese raingova ropa raibuda ndobva ndazotorwa ndikuiswa muambulance ndobva ndatoendeswa kubheri the following day musi wa24 macomrades vakanga vari standby yokuenda kumusha ana comrade Gibson mashingaidze pamusoro so grupu yanana comrade retired brigadier general mashingaidze ndo vakazoita basa rokuviga macomrades nokupinda kunonosecha base vamwe vakatopinda manheru eusiku hwacho chaiwo musi wa23 because ndege dzanga dzisisatenderere ndopavakazoziva kuti varungu hamusisina ndokuchizodzokera kwakuzonotora main force yavo kwavanga vari kunonzi kumabhanana asi yanga iri force yanga yakamirira kuenda kumusha kudeployment
saka ndo vakazoita basa rokuviga makomrades pamwe chete neFrelimo, especially musi wa 25 ndio musi wakava nekuunganidza mutumbi yemakomrades, anokuti musi wacho kwakaita zuva stereke, saka mutumbi yemakomrades yakakurumbidza kusaita zvakanaka, saka vazhinji vakanga vakudhikomboza nehiti yakanga iriko, saka vazhinji vamwe vaitorwa mafoko escavator vachiunganidzwa, asi makomrades ivava ndiri kutaura ndo vakazoita program yose nokuzoita search the ground rese, kusweepa ground rese nokudarikidza makilometers maigara vanhu vachifungidzira kuti kune vanenge vakatiza vaya vanogona kunge vakangofira because vamwe vaizoonekwa nemalocals eFrelimo vachikurosa, ndanokuti distance ye30 zvichienda mberi kwanga kuine malocals aigara mukati umu, saka vaizodarika nepabhesi paChimoyo vachienda kuChimoyo kutown, saka ivavo vaizonzwa smell vozonoona kuti ndi comrade akafira apa, nenyaya yekuti aimhanya, because vazhinji vakamhanya vachikrosa kembi vakatarisa kumabvazuva, vashoma vaida kuya kunoku kusouth. Makazogara mazuva mangani muchipatara? Takagara 1 week ndiri kubeira. Ndokuzobuda ndokudzokera kuChimoyo. Ndokuzoshanda muripo? Ndokuzoshanda ndiripo, saka ndokubva ndazodeployiwa kuGaza. kuGaza ndakanga ndakuchita basa rokupa ammunition vari kuuya kubva kumusha. Ndichivapa ammunition ndiri kunonzi kwaZhuri yawo. Apa ndaitirwa kuti ndinyatso kuita sei kurikavha. Ndiri ikoko kwaZhuri yawo 78 ndobva ndawithdrawiwa, ndobva ndapiwa reinforcement yaifanira kunonopinda kuTete kwaShiri, ndokupiwa reinforcement ye45 ndokuenda nawo kuTete province, ndokunoburutswa kunonzi kuchitima. Kuchitima ndokuchiamiwa, ndokuchifamba. Vaifanira kunzi ava vanofanira kuenda area inonzi Guruwe North kukazunga. Ndiko kuarea kuye kwainetsa maagents emuvengi vaitengesa mainformers ava. Asi inini vadzimu venyika ine vakanditi ndifambe zvakanaka. Handina incident yandakawana. Ndakapinda navo vese vari 45. Sizvina kumbenge zvakaitika. Takabva kuchitima ndokunorara tiri muna Musengezi. Ndokubva tayambuka Musengezi. Tayambuka Musengezi tingoti yambukei about kuma 15-20 kilometers tabva muna Musengezi ndobva tazorora. Saka ndaifamba usiku chete, handaifamba masikati. Ndokubva tafamba kubva muna Musengezi ndobva tarara pakati nepakati tichiona kuti mavhu radonhai, asi ndiine direction yandinoda kuita sei pandinoda kucrossa napo, because ndakasiya mahuwe uku.
Musengezi river ku left kwangu ndobva ndapinda nepakati and handina kumbotsvaga kuti pari easy pasingakwirike ndepapi munoziva neslope yamavharadona asi ndakafamba kuti sokunge ndisiri kukwira gomo ya kuchingoti svibei kuma 5 tobva tafamba because muzasi mamavhuradona mune road inobva kumahowe ichiuya kunoku ku growth point ku yekudande kunonzi ku Adha kunoku wayambuka Musengezi futi wakananga east road iyoyo takayambuka kwasviba tasingade kuyambuka kwakachena takayambuka kwakasviba taida kuti izvo by 10 o'clock or 11 o'clock tinge tapa tipi pegomo ende ndo zvakaitika izvozvo masikati emusi wacho newatakadarika pakazova neunifomu yekunzi pane vanhu vakationa but handifunga kuti chachiri chokwadi nekuti dai vakationa tainge takatrekwa handimona but takakwanisa kufamba kunosvika mukazunga tasvika mukazunga chinhu chakandishamisa kuti kufamba kwandakaita kuti ndakafamba ndichiita zvekutungamirirwa nemudzimu ka takasvika muarea yemukazunga zvichinzi nezuro makomrades vakarova masoja anga ane mahachi erudhisha uzi kazunga inzvimbo ine makomo ine zvikomo makomo stere misha mizhinji irimo mavakavakira mumakomo so ndo area yandakasvika ndobva ndasangana naakapenga sectorial commander wearea iyoyo mukazunga imomo aiziva kuti ndiri kuita sei ndiri kuuya saka takanga takapanana area yekuti tinonosangana iyo communication yedu yemasi ndiyatakazosangana nayo ndobva tati area ino inonzi chii ndobva wataura zvikanzi ikazunga inonzi kazunga area ndikati alright macomrades vari kupi tiri kuda 1 mujibha titsvagirewo mujibha ndobva auya mujibha takati titsvagirei nhingi zvakanzi vanga vari munomu vakarowana nemahachi munomu vakarova mahachi akatiza munomu nezuro imwe anga ajuly iye july wa 78 right tazosangana paya tobhirifana ndakati ndauya nereinforcement yako iyi saka ndiwo uchaziva i45 vese ndo ava obva andibhirifawo situation yaimo mukazunga muya kuti munomo mune mahachi tine hondo remahachi asi zvaita zvakanaka mandiunzira masoja taakuda kunoita ambush road inoenda kumahuwe saka imimi tiri kuziva kuti makanzi munongotisiyira fosi yedu imodzoka saka mungade vamwe vanhu here ndakati aiwa takatokwana isusu ndine maassistant angu 2 inini wechitatu takatokwana tiri 3 tinodzoka takadai ende tichadzoka takatora direction yeroute yatakaita sei yatakauya nayo zvakanaka sindobva tapetuka tadzoka tisati tadzoka tiri imomo zvakanzi kune mutengesi watanzi ari kunetsa mutengesi muno ndakati ari kupi zvakanzi ari paposto apa nyambisirwa ndisekuru wangu hanzvadzi yamai vangu mudhara iye
ndobva auyiwa naye takagara semagara tikati aiwa zvikanzi ndiye mutengesi uyu. Ndikati haikona kuti anonzi ndiye mutengesi, imimi mazvikonfema here kuti mutengesi here zveshuwa iwewe sakomanda. Zvikanzi anonda zviri kuvakomana vesecurity. Ndikati aiwa iwewe ndione final sega because kohondo yakauya muinaye munoita sei muinaye anokuvara kana kukepchiwa mozomuti imimi mutengesi right. Ndambomubvunza vakuru makadii? Ndiripo zvangu mwana wangu. Chii chiri kunetsa? Sakanzi kutaura chokwadi mwana wangu inini handitengese asi ndiri kupa makomoredzi kudya, ndinozvirimira stereki. Ndakabva kunharaunda yakati ndakati ndiuye munzvimbo ine yakazonga kuzorima. Ndakabva kudhuze kunonzi kuruvinga ndekudongora redu kuno kundakaya kuzorima. Saka inini handitengeseni asi kutengesa kwangu kupa chikafu makomoredzi nokuti ndinorima stereki panapa. Saka inini ndiri kuvengerwa kuti inini ndinorima stereki, hakusi kuti inini ndinotengesa. Kana ivo makomoredzi ivava kuti vanditi wandakatengesa chaiye chaiye, asi chiripo ndechekuti ivo vacho vari kutaura kuti inini ndiri mutengesi ndivo vacho vatengesi. Kana vakaenda nhasi pamba pavo izvezvo vanotoona mumwe wacho neye andounza panapa anonzi Ningi ane redhiyo ndiye ane redhiyo. Ndobva ndamuti endai izvezvi musa waste time. Ndobva ndamati endai mese munoratidzwa. Ndobva vaenda zvechokwadi vakauya naye neredhiyo. Ndakati chionai manje. Ndopandakazovati kwemimi muri kuita kunge in fact vakataura zita. Ndakati mati munonzani? Zvikanzi Pagara Vanhu. Ndobva ndavati Pagara Vanhu? Zvikanzi right. Zvikanzi ndinonzi Pagara Vanhu. Ndobva ndati ko vanonzi mai Mupasu mwana wokapagara vanhu munovaziva? Zvikanzi mwana wangu Nhingikini Sara. Ndakati ndikati ndiri mwana waSara kaini. Zvikanzi uri mwana waSara? Ndakati ndakati hamuna kunzwa here kuti mwana waSara mukomana mukuru akaenda kuhondo, ndinika wacho Midson. Ndini Midson ini. Ipapo mainda ndakadai so ndebvu kudai dzakati kwikwiriri kudai so. Ndakati zvandoda kutaura mai ndezvekuti inini hamuna kundiona. Kana mazosangana nehanzvadzi yenyu mozovaudza kuti makandiona, asi kuti kusiri kuti nhasi ndipamunoenda kunoita sei kunovaona, asi munongonditaura kuti mandiona ndiri mupenyu ndauya kuzosiya makomoredzi vangu vari kuzorwira muno. Saka vakabva vazosunungurwa ndokubva vazoregerwa ndobva vaenda kusvikira vakazofa gore rapera iro pamberi 2023 vakazoshaya. Ndivo vakazoenda kunotaurira mwana wavo, mwana womukoma wavo kuti muzukuru ndakamuona mukazunga ndiye akatondiponesa, ndingadai ndakafa inini because pandakashedzwa nemakomoredzi ndakaenda ndatosiya ndagova pfuma yangu kuti kwandakuenda kwandizive kuti ndinodzoka ndiri mupenyu, ndichadzoka here kana kuti ndichanonourayiwa, ndiri kunzi ndiri mutengesi inini. Saka havana kuzourayiwa, vakazotora wache iye aitengesa, ivo ndobva vazoregwa. Saka
usiku ihwohwo ndobva ndazofamba, ndobva ndakudzoka nemakomeredzi angu maviri ndokudzika Gomo ndisuyo kuna Zambezi, area yemapapaya. Takutsvaga chikafu, taona chikafu chedu ndokuchifamba, takukwidza kuenda kwatakabva kuna Musengezi uya kuti tinosvika kuchitima kuya because kuchitima ndiko ndazoona motikari yokudzokera kuChimoyo. Yeah. Saka ndasvika kuChimoyo kune nzvimbo iri pakati peDhondo, ndakukanganwa zita rakene, but yanga iri one of the security place. Saka ndasvika ikoko ndikwanga kugara mashefu, vanga singagara kumashefu, yanga iri panga pane imba iri paGomo, asi yanga iri imba yeFrelimo. Saka ndazosvika ikoko ndikwanokanoisitswa, saka ndokwakugara mashefu. Rai ndasvika nzvimbo iyoyo yeGondora iyoyo, ndichinonokwazisana nashefu tongogara, Nongo anga asipo, anga abuda. Saka Comrade Tongo vakandibvunza kuti ko wangoenda kupi? Ndakati Nongo haana kutaura here kuti akanga anditi ndipinde neforce kuTete. Saka ndatodzoka ndatosiya force iri mukati, ndakatopa sectoral commander Comrade Kapenga. Sakanzi achikuti wende mufurandi wangu wapora here? Ndakati pane zvamusingazive shefu. Ndofunga aifungidzira kuti ndichatya ozokutaurira kuti ndiri coward. Ndanokuti ndakamushaudha Nongo uyu, anditi anoda mari yemusangano yandakasara nayo, change yandakaenda kunotora chibage kuZambia nematraki 3, iye naJosiah Tungamirai. Vanoda munhu wenyu yanoda kuzviita sokuti ndiye ari loyal strike kumusangano kudarika vamwe vanhu. Ini ndingaitirwe loyal naNhongo watakatambira kubva kuZapu. Vakabva varamba vakanyararazo. Saka uri kubva kufrandi? Ndakati Zvakanzi saka iko zvinezvi hakusina kwauchaenda. Kana uchibuda panapa ndoda kuziva. Ini ndobva ndati handingangoramba ndiri panapa. Ndakatorwa ndiri kwazhuri yawo, ndichisangana nemakomrades vari kubva kumusha, ndichiona ammunition kuti iri kupinda sezvakanzi. Saka unoda kuenda ikoko? Ndakati zvakanzi alright, asi haupinde mukati. Because pane maplans aripo, haupinde mukati. Just like that. Vazobva kuLancaster, ndipo ndakazobviswa kwazhuri yawo kuborder. Ndobva ndaenda kuMaputo, ndobva tanobhirifwa progress yakaitika kuLancaster House. Deployment yakabva yaitwa, vari kutanga kuya kuno kumusha kuzokambena. Inini navazvina vashe takanzi imimi hamusi kuenda kumusha, ndimuchasara nereserve force. Number 2, ndimushaita program yekukorekta ammunition yose yanga iri mumaprovince entry points edu ese, muchiisa pamapositions aichazotakurwa neFrelimo, muchiisirwa kuChimoyo. Zvichokwadi ndobva taita izvozvo. Saka ndakanga ndova munhu ari kuti kuMaputo, Chimoyo, Beira, Tete, tichisa ammunition yedu muChimoyo kuRailways. Takapiwa mawagons. Kana mawagons atakapiwa anga ari 30
30 wagons. Mazhinji ese anga aine ammunition. Mashomanana ndiakanga aine vanhu vakanga vasara refugee camp, because isisu ndisi takaita the last group kubva muMozambique. Zvombo zvedu zvese tikazvisvika nazvo maMutare. Tasvika maMutare zvikazotorwa nevanga vamu new government 1981 muna July ndipo ndakazoya munomu. Isisu ndobva ndazoatestwa paAdams Barrack. Ndatestwa paAdams Barrack ndobva ndaendeswa kunonzi kuEco Assembly Point. From Eco Assembly Point ndobva tazomboiswa kuAssembly Point yekuDzepasi, second Dzepasi yekuna Rotterdam. From Rotterdam ndokumboenda kuTongogara, kwairimwa kufamu reTongogara kwaChibuwe uko. Ndokubva kwaChibuwe ndokudzokera futi kuenda kuNyanga kuABS, taakutrenwa nemaKoreans. Tichipedza training yemaKoreans ndopakafomwa 5 brigade ichimbotanga kuva nezita rinonzi Gukurahundi. Ndopakabvira zita rekuti Gukurahundi. Haikona zvinotaurwa zvekunzi Gukurahundi izita rekuti kuuraya mandevere panguva yemadissidents. Gukurahundi yanga iri battalion yainzi indo inofanira kuprovida state security kuna president, and ranga richinzi brigade rinofanira kupinda vanhu vari loyal, very loyal, like the people vakarwa vasina kudzokera kuRiye, vakaramba vakatora nguva yavo yese hondo isati yapera vari mukati, vakazobuda mufrandi nokupera kwehondo. Ndo composition yainzi izvo, ndivo masoja vanofanira kukomboza, vanoita composition yekuvaka brigade rinonzi Gukurahundi, kunzi risazoshedzwa kuti presidential guard vaya vasingadi chirungu vaiti izvo. Zita rechishona iGukurahundi, ndo zita ratinoda kuita sei kushandisa. Zvinotaurwa izvi panyaya yemadissidents yekunzi Gukurahundi yakaitirwa kuti iuraye vanhu vechiNdevere, inini ndinoramba kuti handizoba wrong conception yevanhu vanotaura zvinhu zvavasingazive, kana kuda kungoshora zvinhu zviripo. Gukurahundi haina kumboitira kuti iuraye vanhu vechiNdevere. Rakanga riri zita rechishona rekunzi ripiwe brigade rinoprovida security yehead of state. Ndokuziva kwandinoita. Saka inini tiri mu5 brigade imomo, unit yangu yanga yari 53 infantry battalion. 53 infantry battalion ndikabva ndabviswa kuartillery, ndakanzi maduties yeartillery munogara muri mudeployment. Manje imimi nechimiro chenyu hamunganoramba muri kudeployment. Munhu akandibvisa kuti ndisave kuartillery is a retired air chief marshal zita rake ranga ratouya, ndicharifunga. Ivavo shefu ivavo vanga vari deputy, vanonzi retired air chief marshal Machakaire. Chef Machakaire ndivakanditi, chef hamufanira kuenda kumaposition because air defense inogara mumaposition ichichengeta maimportance installations dzehurumende, saka hamufanira kuenda ikoko. Taakuchikuisai kudepartment retransport ramunenge
supervisor kana kukomanda kuenda kunosapota ma-infantry soldiers nemotikari. Saka ku-transport department ndopandakaisa ku-transport. Tabva kunyanga 5 brigade payakambodeployiwa ku-Midlands takaenda pa-Gainfall. Ndopatakazogara pa-Gainfall. Ndakutransport manje. Pa-Gainfall ndiri transport officer ipapo. Ndokuzotransferwa kubva pa-Gainfall ku-transport ndobva ndaenda ku-1 brigade ku-transport company ye-1 brigade yainzi 1 transport company. Ndikashanda na commanding officer anga ari retired general Dzirutwe anobva ku area kwawatsomba. Ndokuzo 76 tiri pa-standardization course pa-ZMA tichipedza. Ipapo ndipo ndakaenda ku-1 brigade. Ku-1 brigade ndobva ndazodeployiwa ndiri ku-1 brigade tichienda kuCongo 88 to 89 2001 tichibva ndadzokera ku-Midlands ndina appointment ya-RTO ndichita basa rearmy ndichicommunicatana ndichicoordinata masoja aikwira railway system office iyoyo. Saka ndinashandira pa-railways yepaGweru. Ndokuzopostwa kubva ipapo ndakuitwa secondment ku-politics kunyaya dzezvematongerwo enyika ku-Mek brigade 2006 up to 2015 around there. 2015 to 2016 ndopatakazonzi tiitwe oral interview nana Charamba nana Nauni vice president vari CDF apa pa ZDF headquarters apa. Saka ndo pandakashanda ndiri secondment ku-politics. Ndazoretire ndobva ndamboiswa ku-reserve. Ku-reserve ndakangoshanda makore matatu. 2018 after change over yema second republic ndokubva ndanzi hatichakuwi ngenjai kuningirikini ku-reserve nemhaka yekuti hamusi professional. Takavharirana muofisi nabrigadier Tom achiri brigadier asati major general. Ndichimuti, can you justify me kuti kana uchiti inini handisi professional uri kurevei? Ndobva andisiya muofisi make ari CDI apa. Ndokubva senguva idzo dzinedzi ndopakaserera hasha dzangu. Ndikati inini ndiudzwe nemunhu asina kurwa kuti inini handisi professional inini, nemhaka yekuti handibve kumasvingo kumberengwa. Saka Lieutenant Colonel anonzi Mautsa akatumwa kuti andibvise. Ndakamuudza kuti handina chandinoba munomu, mese mimi kuti muite ma-security members this organization ndisi takatanga kuita security yemashefu amuri kuchengeta. Hapana zvawanga muri chii chandingabi munomu iwe chaunofungidzira kuti inini nezvandiri izvi.
chandingabe chii muno. Ndiri kuda iye andiudze kuti chaari kunditi inini handisi professional chii. Kana nanhasi dzimwe nguva kana ndakamona handimumhoreseni pane vanhu nenyaya iyoyo, ndopandakazoziva kuti zinoirema nhai. Asi akanga anzi naVP, vachisiya ofi vachinoita kuti VP zvikanzi usare uchishanda nomurume. Ndakasiidzira kuvaka imba yandakanga ndanzi ndivakire one of the national hero group the 7 heroes anonzi David Guzuzu. Mbuya Guzuzu vakazofa, imba yavo yapera tisati taita mafinalization yekuti iitwe officially handover kwavari. Nanhasi imba iyoyo haisati yaitwa handover. Neunhu huri muleadership yevamwe vanhu vane maauthority vanonyebera mashefu kuti vanhu vakanaka, asi kune vamwe vanhu vachidestroya vamwe vanhu, sezvandakaitwa inini. Inini career yangu yakakanganiswa naTom Moyo. Handina kuzokwanisa kuita zvinhu zvandakanga ndataura zvakanga zvaita kuti ndirambe ndiri kureserve. Ndasati ndazvipedza. Ndaidawo kuti pamba pangu inini kumusha kwandinogara ndiise mvura, ndivake imba yangu yandinoda. Asi handina kuzvikwanisa zvese izvozvo. 16 years ndiri muhondo, nhasi 46 years, and ndaitwa segregated neseniority yangu inini. Ndakabuda ndiri parengi yandanga ndisiri suppose kunge ndakabuda, ene ndanga ndisikadi kuenda kuchikoro because kune vanhu vaipromotwa vasina kuenda kuchikoro sezvakaita inini, asi nenyaya yechikamarism, nepotism. Munhu akakanganisa upenyu hwangu ndinhongo because ndakamudurira pakuti wakabva kuZAPU iwe kuzotengesa, because aida kudivide yanga third generation yananaiwo VP apa. Kune vakasiya vapromotwa naMujuru vanoti Mujuru anga ari right, but ndeye mastermind wemachallenges epolitical problems iri munyika muno. Rex Nhongo anga ane madouble standard. Vashandi vaitaurwa 1976 tabva muDitandi, he was one of the person mastermind naDzinashe Machingura, asi iye akaibuda akazviita munhu mutsvene. Tamuno futi aiva nemaclandestines aaita. Ndiye munhu akatanga kuita corruption yemari. Anga asisina basa nearmy, anga kuita zvemari. Inini naDenford Munetsi. Denford Munetsi yanga remember ya command. Inini ndandiri commander we headquarters. Tatisinganyanye kutaura tesezvo, because taimutaurira chokwadi. Saka hatina kugara ada kuti ashande nesu parutivi. Ndosaka ndiri zvandiri izvi. Asi chakandibatsira kusataura. Taura. Ndaizoitwa misquoted. Hakuna chandisingazive muzano munomu. Ndinotaura chokwadi, ndanokuti handina kuudziwa, ndakaona nemeso. Ndikatungamirira vanhu zvokuapoindwa. Ndini ndakatanga kutungamirira makomureds eZANU, varume nevakadzi nevanakomana nezvikomana zvidiki nevakura vakwegura. Ini handina kuzvipa ini, ndivo vaiziva unhu hwangu. Kana pandaka withdrawa ndakatoshamisika kuti chanda withdrawirwa chii. Ndakazoziva kuti nda withdrawa kuti ndiite commander kunoburiye.
asi ndakaramba ndakatsunga pakuti andinyenge mukadzi kana kuita mukadzi hondo isati yaita sei, isati yapera, nemhaka yekuti pamhiko dzaambuya nehanda vakataura kuti hondo yenyu yaifanira kuita mazuva 3 muchirwa nesimba rangu, asi hamuchakwanisa kuita izvozvo zvinokuda kwokuti hamugone kuchengetedza mhiko. Hana dzenyu dzakasiyana, manga muchikwanisa kuita masondo 3 asi hamuchagona kuita masondo 3 nenyaya yekushaya kuchengetedza mhiko. Vakabva vapa tsumo inoti nzungu negonzo zvinogarisana here mudura. Ungabvunze iwewe kuti nzungu iyi yarumwa nei imo muine gonzo, kana kuti nzungu iyi yarumwa nei iri muine gonzo. Vachiti mufananidzo uyu ndowokuti ndopachasvika hondo yenyu manje so. Varungu vanenge vasisakete kuti uyu mukadzi uyu murume, muchapedzisira mavakurwa muine vakadzi. Ndio mubvunze uye wamambondibvunza uya kuti chii chakazoita kuti muri kuruta vakadzi. Asi time iyoyo pakanga pakasirwa, asi zvisinei hapana vakadzorwa, asi hondo zveshuwa yakazorikuruta vanhukadzi. Vazvimhinga mupino vakuonekwa kuti varungu vakungoti munhu ndozvakaita. Ende makomoredzi iwayo vakaita basa guru chaizvo risina kuitwa nemakomoredzi echikadzi. Vakaenda neapa vakayambuka nepamutare apa vachienda pachimoyo nepamutare. Makomoredzi vakaenda nekuku kuna Zambezi, vakanoyambuka Zambezi, vakamira kusaenda kumwedzi kwemakore akatoti kuti vakazotanga kuenda kumwedzi uku. Vamwe vakazoenda kumwedzi taamuno nokuda kuti vakayambuka Zambezi. Yakanga iri mhiko iyoyo. Ndivo vakadzi vakatakura mabara pamwe chete nemadzimai evakadzi veFrelimo vachiudza muna Zambezi. Mhiri ino yaZambezi iri divi remukumbura muri muMozambique ndio vaizotora futi ammunition vachiunza kumabhesi edu kwanaDuwa kugomo rinonzi Gungwa uko area yakatarasana nekwachigwangu ndekwavaisa, because muMozambique varungu vanga vasisasvikeko, vanga tanga kuvakonzentrata muno mukati muno, because Mbire pane payakazomboita nguva yokuti tanga tisisaone varungu vasisadzike kudando vakunoku apa hondo yanga yaspreada manje. Takatanga kubva muDarwen, Shamva, Mugano weDarwen nemutoko Murewa, Nyanga, takango advance tichifamba so kusvika Ditandi yakazoita taane magurupu akusvika kuno kumusoro kunyanga kunoku manana Rusape. But pakapera Ditandi tipakavhurika Manika neGaza, tatenderedza nyika. Panga pasisina anonzi izvo haazive hondo kana kunyepa kwaitwa nemarudhizheni, propaganda yavaiita. Munoziva here kuti kune bhuku Daily News kana paper rainzi the African Times. Kusaka reconciliation yakanaka comrade. Kune vamwe vanhu vapenyu vari kufamba so. Vanana baba vaitengesa vakauraisa makomrades, asi reconciliation yakanaka. Vamwe vaipiwa program yanana Mabhinya
kwaiva neprogramu yanzi mabhinya shamuka yenyama ana Simboti, baba waJuru Simboti. Tinotovaziva nemazita avo, vari muhurumende, asi vamwe vachine malusi toko avanoita. Zvinorwadza futi zvinhu izvozvo kuti kandi saka munhu uyu haana kuchinja kawo. Vamwe vatova nemakey post. Chedu isisu changu inini kuona ndiri kungoonawo sezvakanzi izvo vachazoona kutongwa kuchaitwa nyika muchaona. Kana mhiko 5 idzi dzisina pasina zvaitika. Muchaona vanenge vari vapenyu. Zvandakanzwa nenzeve idzi nokunzwa homwe ichitaura yakarara parupasa pane magudza ematehwe emhuka dzesango huru akatsukutwa. Ndaiva magudza avo mbuya nehanda, homwe yambuya nehanda. Zviri kuitika ini zvese zviri kuitika munyika munomu, kana upenyu hwandiri handingahushamise because ndakatoudzwa kudhara kunzi muchatambura. Tongo futi aigara achitaura kuti vakomana muchatambura makomrades neutungamiriri. Hataiziva kuti airevei, saka taakutozviona kuti ndozvaitaurika izvi nai. Asi hauna waunozvitaura unongonyarara. Asi chandinongoziva ndechekuti nyange zviite sei, zana haimbofa yakatengeswa nemunhu nemhaka yekuti ine ropa rakadeuka ende ine mhepo dzenyika dzakasimba, asi inguva chete isati yakwana kumhepo dzenyika, nemhaka yekuti mhepo dzenyika dzacho dziri kushayiwa vane mazviro kwazvo emhepo dzakatsiga dzinotaura mazviro kwazvo. Mhepo zhinji dziri munyika munomu imhepo dziri kutsvaga pfuma padzisingakodzeri kuwana pfuma yokudya. Dzichavapo mhepo idzodzo, hadzishayike mativi mana ese enyika. Dziripo mhepo idzodzo, asi hadzisi kuonekwa, dziri kuvharirirwa nevari kukambira pfuma. Asi vakuru vakati hakuna chisingapere. Kana isi hataifungidzwa kuti hondo netensity pressure yakamboitwa nevarungu kumbiro uko muna December 72 up to March 73, taifungidzira kuti taifema izvi kana kuti ndingange ndiri mupenyini. Asi vamwe vangu my colleagues ndoma vakapararira. Tingamboumira panapa nhasi. Tichimira panapa nhasi. Varume 2 vamakaenda navo, Ruredzo nemumwe wacho, zvakadzita sei kumberi? Peter anofanirwa kunge akashaya 76 mudeployment. Okay. Ruredzo Gondo akanga ari mupenyu, handina kuzozivawo sokufa kwatinongoita makomrades tisingaitwe recognized kudai. Akambenge tapinda tese muZimbabwe National Army, akambova DA wokutanga kuenda kuUnited Kingdom. Saka achidzoka akanga aita establish kubuluweyo
Saka pandaka kuzobva ipapo handina kuzombomuona kuti asaita sokuti anobva kwaMurewa, but kwaMurewa kuti ndizive kuti achiri mupenyu here semunhu anga ane zvinhu zvakewo. Asi vakamboita problem yemudzimai wake wakanga aroora, anga ari mudzimai wechiNdevere. Saka ndizive madispute wo avakaita izvi. Asi mudzimai wacho inini ndakambomuona patakambosangana kuBuluwayo kuma 80s. Saka mid 90s ndipo pandakazonza kuti amene kuti chii chakazoitika, kana kuti mudzimai wacho anenge akaenda kuSouth Africa here. Saka kuti ndizive kuti iye so far ari papi so far, I don't know. Kana ndichiziva kuti mupenyu here. Ainzi Jairus Gondo, nickname yataimupa itaimuti Makudo. Ndasaitora mati aitora asina kupiwa chii chocho sema inzi Makudo yanga iri nickname yanga iri nickname. Anga ari munhu ane mafanizi aiteedzera kuchema kunoita gudo. Zviye zvokungozvipawo self motivation tiri patraining zvokusekesa vanhu. Yanga iri character woine mafanizi so, but anga ari very humble ake. Comrade Bethune tatanda sekutora kwamaita kuti bazora kana pane pamunoda kuti ticlarify ndinogamuchira ndanokuti ndazopinda mune zvamanga muchibvunza. Ichokwadi kuti mune munoda clarity, izvozvo you are welcome. Munogona kuzvinyora mozoti pakati pakamira sei, pakati pakamira sei, pakati pakamira sei. Handitika generation yandakashanda nayo ini kana yakandi modela kana kuti ndiwe zvandiri, handingati inini ndakamoderwa. Ini ndakakura ndichienda kuchechi, ndaida kuita mufundisi kuSalvation, asi handina kuzoenda. Number 2, ndakaenda kuhondo inini ndichida kuroora, ndanda above 25 years. In fact 25.5 years ndaida kuroora mukadzi wesoko aiera soko kunharaunda dzekuti takadzidza tese pachikoro, ainzi Hilda anzi Hilda Mutombo, seno mundauda kuikanganwa, asi ainzi Hilda. Takanga tiri pasemu chikoro zvokuti baba vangu vakatenge vatoendesa mari vachifungidzira kuti ndichadzoka. Pavakazonzwa kuti ndanyora tsamba yokuti ndaenda kuchiredzi, yeti kuchiredzi kuhondo kwandaenda, atezvara vakazodzora mari. Mari iya ndobva yatengeswa chikochikari. Chikochikari chiye ndakachiona chaita sei, chakafa chisina mawiri. Ini ndazobva ndazovatengera ngoro yakanaka nemari. Saka kutaura kwandiri kuita uku ndakanga ndine chido chokuti mudzimai iye nyangu akaroorwa hake Hilda, ndingomuonawo so, kungomuonawo ndinongonzwa kuda kuti ndingomuona, asi ndinoziva kuti vakamutaurira kuti vakandiona shamwari dzake. Ini ndaitamba bhora pachikoro, ndaigona kuita woodwork, ndaigona kuita bricklaying, zvishoma zvinhu zvandanga ndisingaite. Ndaipinda futi mukwaya yechikoro yokuimba. Saka with all those things zvandaikwanisa kuita, musikana wandakapfimba uno kumudawo handiti, but ndakanga ndisingaite zviye zvomambara zviye nenyaya yekuti ndakakura ndichingova munhu anotya mutemo uyezve nokuzvininipisa, ende ndichiona chimiro chedambudziko raita baba vangu. Baba vangu vakapedza ng'ombe
vachiripira vaningina vababa vangu vanga vane musikanzwa isingaite. Vaitora vakadzi vava vasingaroore. Kwaizobhadharwa dziri mhosva kana kurova vanhu. Vamwe vacho vakanga vatsvaga mushongo wemangoromera wokurova vanhu. Saka mhosva baba vangu ndivaizosvikira kubhadhara chii, kusvikira baba vakasara nemwombe 1. Saka izvozvo zvaindibata stereki kuti saka zvandichazoitawo here kuvaning'ina vangu here izvo. Saka ndakangokura ndiri munhu akangozvininipisawo ndichiinvolvwa kuChristianity. Ndingangotiwo ndo unhu wangu inini. Ende uyezve ndinotenda Mwari kuti Mwari handishore zvavanondipa. Ndinotevedzera kana kuti ndinoita zvinhu zvandinokwanisa ende handitarise kuti ningaita ichi dai ndandiri ndaitirwa kana kuti nditori kuti Mwari maita zvenyu ndimi muri kuziva muno upenyu. Because ndakatarisa 16 years dzemusango, 16 years, how many days, day and night, usingazive kuti ucharara pai. Seconds, first, seconds, unenge uchiri mupenyu here. Apa unenge waona comrade wangu wainaye atosara apa, matomufushira. Kana kuti mozodzoka mozomufushira, depending kuti pressure yebhetoro iro rinenge rakamira sei. Handiti maona. Saka ndinongonzwa hangu kuda kungoona muno. Ndingadai ndakaenda kuhondo ndakaroora. Saka the real gore randakaberekwa inini. Ndakaberekwa 1942 musi wa 6 March 42. Baba wababa wangu vakafa 1948. Vamupasu. Vakafa ndakura. Vamupasu. Baba wababa wangu. Izvo zvese izvo ndiri kuzviziva. Isisu ndakanga ndateedza tsika yekuti musikana anopiwa nhumbi. Vanomuziva nhumbi dzinoenda kuna atete. Iyewo ndipowo dhirezi rake. Rinozopiwa hameno kuti anozopiwa kuhanzvadzi dzangu kana iyewo sheti yangu yanenge ndamupawo inozopiwa hama dzake naatete vake. Ndozvandakanga ndaita. Pamaendesa sheti. Ndakaendesa sheti. Yendokupa ichi dress. Saka dress rakazodzoserwa pakaenda. Hameno kuti chii chakazoitika iwawo. Because atete vedu vakuru vaiziva nyaya iyi. Ndakavaona vashaya. Saka handinawo kuzobvunza kuti zvakazofamba sei. Saka madzoka makazorora comrade kana kuti chibwido kana kuti ndakazorora comrade. Comrade. Comrade Bethin. Tatanda ndakatimirire chikamu chinotevera. Ichokwadi. Handinoona izvi yazongouyawo topic iyi. Saka kune zvakawanda. Zvandinoda kuzadzisa. Ndinotenda. Aiwa mavanzwa comrade. Because takakurawo tichifudza mombe, tichienda kuDB and so forth. Tichinoremawo, tichizvishandirawo mari dzokuti tiende kuchikoro and so forth. Asi inspiration yekuzoenda kuhondo. Nharaunda yekwedu yakanga ine mapoliticians akawanda stereki. Saka nyaya iyoyo manje at the same time kwanga kuine mainformers. Vanhu vamunotonyatsa kutoziva kuti uyu zviri kuitwa nouyu sei asingazoone wewe. Kune pamainforma kune munhu wandasiya anonzi vawiri. Ndiye mumwe angari aiva neredio communication iyo vawiri. Mr. Wiri. Vaigara munharaunda yedu imomo.
pamakadzoka makazombotsvaga Philipi 1981 Philipi pane gurupu rakazouya towards end of 69 zvichinzi munhu uya hamene kuti maisha akakufambisa sei anga ari double agent munhu uya but andofunga akafa kuma 70 uko because anga ari paralyzed aigara ane suit yegrey so but zero double agent azvokuti vakuzatsiranga varango jealous here munoona ndakada kutaurirai tine manationalist mazhinji vanga vasingade kuita full participate in the politics. Kune vaigara vari muzvitokisi, kune vanga vasingagari vari muzvitokisi. Vanhu iva vanga vasingagari vari muzvitokisi vanga vari masellouts. Wakaenda kurecord ye-intelligence organization yeRhodesia, vane ma-code names avaipuwa. Munoziva here kuti uyu JZ Moyo anga ari one of the aid yeRhodesia. Pane bhuku randinoda kuti mutsvake rakanzi Rhodesia so. JZ Moyo akaurayiwa by mistake. Intelligence branch yakatora wrong code ya JZ. Munhu aivada kunourayiwa neleta bomb anga asiri JZ, but pakaita mistake yecode yake muRhodesian government. Kune bhuku iroro riripo iroro. Taoneka kudara. He came, we sat down, we asked a few questions, he talked, we listened, we have also watched and listened and learned a lot. If you have any questions and clarifications, Comrade Bethune said he is available. We will set another day, we will sit down with him and he's ready to answer. For today, on behalf of the crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, Frank Wesere, producer of this program, I say bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aibata imanya dakabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aibata imanya dakabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe nagorinda mumakomo aibata imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.